ndoti chakutanda kuti salamu alaikum warahmatullahi ta'ala ndoti mzikura zero zimbale ndoti marapa zora mugare zvinyanyorwadza kuti marapa ambosvike asvike papa azi artist marapa uya ndini marapa achemazina ndini sei madaro zvinoita kuti nditi marapa azibve mazino handira ndini tisamusamuziri kwene mudare marapa munyama yedu mukuru meme yorakanjazi marapa vantu pusha dadaso ndakaguma mistake mazino kuti asvike papa ya marapa zvizo anafanira kuti wangu yandikasimazino ndoti afala pari ngazori mugare but chikanye chinoyairwadzi kuti marapa wapanisa akachiwa mari naanauta mari kumura place ndonzi chenda kote tabu zvikumbira unaso atala regero marapa kapambe zvakanaka kaane zororo murugare but please noamanishamura andabvira ndasungutswana kuti ase ndoti tandiro vadiki anjore zvokunyeva zvaro nhano veiva ndasika mbwa mazive kurarama panyika pemunhu ka akaundwe neduru kana anokaundwa naMwari zvichida pamwe ndikutonyepa kuti marabha haafa nekamusomboti hatisingaziye at the end tikada kusiyasaka pamwe nguva yange yatokwana kuchema netariro but zvirimba rinopera mungoma wangu andiokunyeperai enene ndopika naMwari Mwari atambwe naye mungoma ndarwadziwa marabha makapedzera muona rini inini yasimhanda but anga asi aikwara nenzara iyari atisi emema next jwake maminyima chikafu nekuda kwei afa maungana mavingei anga ari mupenyu mamusina mbowanda kudai achirwara apa nangana uyarana nemaputi zvawo nhasi munhu afa makuda kutanga kutaura zvinhu zvekuti kunge munomuda kunge because haafa kopa anga ari mupenyu warapamba pake semazarira makaita pana somuzari ukurukuru junza nyebere Zimbabwe maraba bakarwara maitomuona achirwara ka but amunaiti akea nasafa makuda kuda pasocial media ngiti maraba ngarimwe wedu maraba ndi wedu wenyupi sanyepe mugoma totienda nezBC tienda nesocial media ajono kuti aprovide sensitive funeral police kuti uye panapa ndiani because maraba akasina funeral police ramba makadaro musazviziva chete kana pandinobva inini ndotokudawo panhangu pangu boys itenda baba inini ndinoziva kukama pauri nemamiriro akaita kubva kudhara sangana magitare kubva kumadhirama kubva kuna fest ndaingoenda chikunoona wachikuita madhirama pana fest asina ndisingaziva hanguwo inini neupenyu hwangu kuti nditorowo muartist ndichazopinda mari mavari saka ndapinda mavari ndofunga ndakapinda magitara 2012 bonyi zashaya anditi saka apa ndaingoona angori marekodhingi ndichikwenda chingonoonawo wachasi magitare saka ndopa ndakabheka shungu dzangu kuti nditochi magitare saka inini matambiro andaiti ndaingoita zvekutamba zvemumushawo zvese zvekungotamba uchizikamwe dare saka ndakazopinda magitare anditika ndapinda magitare right ndapinda magitare inini tsano vakatomboda kundiramba tsano yenyu ndevapi Kafube alright Kafube ndovakarora assistant saka muri hanzvadzi yamainga yes alright precious exactly alright saka ndapindawo muindustry ndobva ndatanga kutongoita zvandaitoitawo ndobva ndaonekwawo first show yangu yakatikira paspa ichiri kunzi complex spa ipadombo raMwari ndo first show yangu yandakataka kupasa kuti ndakuenda kumagitare andi pandakapinza pane vanhu ndikatamba ndikaita zvandakaita vanhu vakandifarira zvandichomutora here nganditorai but vanhu vangu vasingazivi ni backup yedu kuti ayo zvinhu zvirimo mumhuri takangozvarwa nana baba vedu isusu namai vedu takadaro ngatichiendei paukama hwenyu kuzoziva mukoma marabha mukoma Charles ava vanova vatisiya vakaunganirwa navanhu panapa mukuona mukoma Charles inini nditori mudiki handidi kukunyeperai nditori mudiki kunamuka namukoma Charles munhu mukuru kuti angakura kudhara achitomboita zvaangaitoita se zvakachitomboitawo then mukoma Charles inini pandakaenda kumagitare ndo pandakatanga kusocializa nawo nekukura kwezita ravo kunzi
and right vachifamba vakadaro vachifamba nana Jigman vachita sei ana Jigman vanga varipo ipapo vachita sei simboda munongoziva zveart right. Then after that mukoma vakambopusha magitara vakamboti bva vamboenda mino zvavaimboitawo samwe kuda mine madhirima mwangu afungawo vachidzoka vachiuya Fred anga zinapresa nazo kuti kumwangu uri kuenda sei uchinisiya ane saka hapana chandomboziva kuti mukomana uyu zofamba sei munhu wekutoti in short Fred anorwadziwa nemukomana uyoyo aedza atraya panotraya nepfungwa dzake but mukoma wakaramba kutsurika ndombonyeperei mukoma wakaramba kutsurika saka Fred angangonyarara saka vanhu vese vanongoti Fred zvazoita sei mwototambudza Fred because Fred anoti inini ndiri kwamanjalima uyowo anoshandisa sinema yekumhuri kwake anonzi Charles Mills and saka Fred iyoyo motomutambudza but anongoti zvawauya nazvo anotambira anditi shit akangozvimira kana agonototaura zvotomunetsa anditi saka isu torwadziwa nekuti mukomana akapinda mukomiti kambani ikakura aiwa ukisita ndozenge akabatwa namarabha nanabhonjisi nejina tinaye panapa andire ana blamafi ana matwins ana chitobota ana mayezi ramadrums inosine mupana anozi Dax andika mupana yaane makore andorwa drum andiri saka uku maita semukamboradzire zvamunoita muri kanzwisa vanyatsoonoti aiwa vatiri kutaura navo ndarwadziwa namukoma wangu zvekutodaro handikuziva oere handeitoni vapei moyo Dia wangu chaidana na wani, dia wangu chaidana na wani, kundita juice kadidia, kundishandisa orasa, kundita juice kadidia, wandiscrecha wakudaru. Saka mukoma zvina mbiri ndotorwadzwa izvozvo kana matambira ndoita ava asiriyo inini zvasi ndoita zvechipo changu chandakatumwa najaja kuti ndiite zvebasa panyika right chikwete zvekunyeperana kuti hanzi nhingi akazoona vanhu vanenge vachitaurira pavanonyepa unoziva mukova ndaudzoka futi mashure andika right vanhu vanotaura hanzi marabha ndakafuba waonani marabha ayamira apa chimira apa wirirana taura zvese chemwana wadi waita sei mangwana futi achimbona sei asi yakabva panoya munhu anotaura siku sinei zvataura nani naJigman hazina kutaurawo ouya kwandiri watete tafazi anga achitaura zvakati vanhu vavariko vanotumwa ndokutenda chaizvo mukoma wangu inini metsano ndini tafadzwa vanondiziva nenyika kumberi aiwa vanoziva kabrito vanoiziva ndapedza ndokutenda chaizvo wenyika ndokutendai makuru vano ndisunungure mambo ndibude abana apiri ndakapfupi ndowakatidzidzisa drama ndikamboita zvedhirama ndikazoona zvinhu zvichindinetsawo kuratidza kuti anhu akufitwa nedhirama but handiri creative mamwe maplays andakanyora inini ndakavasira vakatanga kuzoita mbiri nawo mamwe amakaita ndavi tinoziva here renzi magariro maamuripo here kana kuti mungagona here kutsanangurira monde neumbavha ndaandiripo maekta murani inini ndainzi kodos alright ko vamwe vamukamboshanda navo vamwe vacho mazita acho hatichanyatsomarangarira tatichiri kukurawo asi tinoziva kuti pavatariri vanenge vakatarisa vanogona kurangarira ainzi mujubek ainzi Richard Kwaramba ndiye vamukashanda navo panhau yedhirama tikazenge tichizongoitawo mitambo yakasiyana-siyana tiri kuti inonzi traditional inosiyaniswa tiri kuti unogona kunzi muchongoyo kana kuti gure kana kuti but
zvake mafambiro azvaita takatamba naye mukomana. Right, ndiri kuona pane culture kana kuti tsika yekuti vanhu vanoita yakafanana nekutamba zvigure inova culture inoitwawo nesu vanhu veganda dema. Mukoma Marabha vaimbowanikwa vachitamba, nekuti vaona pane vamwe vangu vachitamba gure panapa. Marabha aitamba gure. Mungagonere kutsanangurirawo mhuri yeZimbabwe? Tinoziva vanhu vazhinji vanotomboitamba gure kusanganisira kana nemuimbi. Marabha akatogadzirirwa zita nauyu ndiye akanetsana Marabha akamubvisa mazino. Mazino akazobhadhara anonzi Tabu. Ndetwa Richard Musasi. Mukoma mungatitsanangurire nyaya yemazino yatanzwe. Ingondambotari paigaridzwe kuti kechitu. Ndopika naso atala zvakaitika pana Marabha nyaya yegure kwekwe nekuti munhu akasvikawo uri pamakanje paya zvozi makanje hati kuti nekuti unori makumbo asiri ako. Azvite undangopusha anditi akawandira manje kuchipakira apa no pamaze pati chanyanya kosha tendovadiki mukoma wacho nevezi anobranda sezvidase tendovadiki but tonzwa tanzi makanje akadona kune zvinoitika minoti izvozvi ichokwadi makanje akadona pari zvineri pati kuti tsanangure inini maona kuseri munhu ndiona takafa ipapo regaitiusiye tidzoke kuna mukoma wangu. Samukoma, pamazuva azorwara Marabha vamwe vanhu vari kutaura zvakasiyana siyana, vari kuti hanzi vanhu vangu vasisauya zomuona. Aminoti chokwadi tinongoziva panoshayika munhu panotaurwa zvakasiyana. Zvinogona kunge zvaidaro asi inini ndaiwanjimuona nekuti Charles Mills angatori wangu zvekudaro zvekuti pano ikatosvika nchinzi kuti Marabha asi kumuita zvakanaka patangangonetsana nepekuti angachiramba kuregedza doro raanga akushandisa. Saka tongoti ngaazorore murugare handiti nesu tichateerawo ikoko.